isiri machawa isusu hatichaji hatigoni kuchaja zvese ndakabatsirwa nechechi kai chechi yangu ndo yakandiitisa zvese izvizvi mamuslim ese ayaya akandiitisa zvese izvezvi ndakatobatsirwa nechechi yangu mamuslim ndo akandibatsira. Darlington Kadungure kuna baba vamowana. I think question hiyo inenge iri a bit tricky asi dai mabvunza kuti hamuna kunobata maoko kumhuri yekwana mowana because kasakanganisika it's now 4 years back and it is zvaitika izvi but kasakanganisika pane team and I was part of that team inizwa ndakazofonerwa ndichi ndakuda kuparira nyaya kuti ndazosvika asi pane vanhu vandakatobva nakudombosha vaitenda kuengineering kune zvakatobviswa ikoko but nhamo yainetsera kuti ana mai ndo vantonga yangu ari pamberi kudari. Ndinokuchingamidzai zvakare pano pachannel ino yeZimWitness TV patinokupai maupdates ari kuitika munyika yedu yeZimbabwe uye kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates atenge tichikupai pano. So muzora nhasi ndadzoka nenyaya yababa vamowana vari kunyunyuta ivo nezvekuti mhuri yekwakadungure haina kunge ichiuya kuzovabata maoko. Now it's been 4 years Mowana ashaya asi baba vake vari kuti ivo vane chigombo nababa vaJinimbi nekuti havana kuuya kuzobata maoko sezvo Mowana akaita accident ari mumota yaJinimbi. Mowana akaita accident akafa achiita zvekutsva mushure mekunge mota yaJinimbi yarovera pamuti mugore ra2020. Accident iyi yakaitika vana Mowana naJinimbi vachibva kuDreams Night Club iyo yaiva yaJinimbi. So baba vaMowana vari kupomera baba vaJinimbi pamwe chete nemhuri yekwakadungure kuti hamuna kunge muchiuya kuzobata maoko sei nekuti mwana wangu akafira mumota yemwana wenyu. Vachitaura nevatapi venhau veH-Metro vaAmuli vanova baba vaMowana vanoti havana rugare kubva zvakafa mwana wavo netsaona uye vanoti vanogara mudomboshava makare nababa vaJinimbi asi baba vaJinimbi havana kumbobvira vauya kuzovanyaradza. Zvino tinoonawo munin'ina waJinimbi achibuda achitaura achiti isu semhuri yekwakadungure takaenda kumba kwana Mowana kuti tionerane pamwe chete nezvenhamo yaMowana tikaona mai vacho nanasekuru vaMowana pakabviswa mari dzakabviswa asi baba vaMowana hatina kunge tichivaona nekuti zvinhu zvese zvairatidza kunge zviri kutungamirirwa namai vaMowana ndo vaienda pamberi pazvinhu zvose zvaiitika parufu rwemwana wavo. Konei baba vaMowana voramba vachida kunetsa. So ini mubvunzo wangu uri pakuti ko baba vaMowana vanozodawo kuripirweiko asi Mowana aiva mudzimai waJinimbi here? So mhuri yeZimbabwe ngatisangane mucomment section muchitiudzawo maonero enyu pamusoro penyaya iyi.